Chingamidzai pano Sly Media TV patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Nhasi tatiregai timboshanya paHarare Central Prison tichinzwa kuti vamwe vedu vari mukati meusungwa chakaita kuti vapinde mukati menzvimbo inoi ingava iri nyaya yei. Mukoma tokuchingamidzai pachirongwa chedu. Aiwa, pakanaka. Yangu mhosva ndiye mombe. Aiwa, maybe musati mataura mhosva vanhu vangade kuziva kuti wati kutaura naye anonzi mukomana. Alright, ndonzi Vincent Nyagurungo. Okay. Mukoma Vincent vane makore mangani uye kumushande kupi? Ya makore ndane 36 kumushande kwamurehwa kuzumba. Okay. Chakaita kuti mupinde mukati meusungwa yakanga iri mhosva yei? Mhosva ndiye kuba mombe. Pane shamwari yangu yakangoya zvikanzi pane rori yatoda kuti tibhadhare saka iri kuda mombe 22. Ndobva taenda kwabushu bva taba mombe bva tauya nadzo kwamurehwa. Bva tazobatwa manje tiinadzo takutotengesa mombe idzodzo. Maybe tingada kuziva kuti shamwari yenyu ipa yakakudza kuti pane rori ratoda kuti tibhadhare. Rakanga riri rori rei ramaida kubhadhara nemombe idzodzo? Rori taida yekutakurisa zvidhina kana majecha nemadomasi ndozvataidira rori iyoyi. Saka makambva mati kwamakati regai tiende tinotora kwakati kwanga kuri kunzvimbo kwamaiziya kwevanhu veukama here kana kuti? Takangoenda ungoti hatingotsvagai danga rakazara mombe tongovhura toenda. Makaenda mune mota yekutotakurisa kuti tikawana pane mombe takutotakura takutodzilodha totoenda nadzo? Tandisina mota. Takangosvikawo tichiona, takasvika panzvimbo bva tambotenderera tichiona kuti takasvika kuri kuseni chida kuona kuti pakawanda mombe pacho ndepapi. Pataona danga iri ranga rine 12 iri rimwe racho ranga rine 9. Patatombovhura re12 patafamba naro kuuya naro nadzo mombe dzedzi hatina kudzisunga taiti dzinoteerana sedanga rimwe chete. Saka tafamba rodhi yedu yanga iri one way tainosangana neimwe mota yaibva kuchitivheneka ndobva tatizira musango mota yaibva yadarika mumbidzi hatina kuzodzidzora idzi dzakabva dzaidzokera kumba kwadzo. Patadzoka futi patavhura rimwe ranga rine 9 ndodzatakabudirira kuenda nadzo. But takaita futi problem yekuti kumba kwatakabaukuka takazodarika nekumukuwasha wawo kwadzainorima. Saka kumukuwasha kuti takazosvika kwanga kwatochena dzakuenda pamba padzaiziva pemukuwasha pai zvokuti takazosara toenda hedu kusvika kuzumba hatainge takutoteerwa. Ndio mufambiro watakaita. Polisi takazongoona polisi yatosvika zvakanzi wakomana mombe idzi mune mapepa nadzo here? Tikati no mapepa hatina. Vanzi mungatitaurira kuti mabva nadzo kupi here? Bva tawataurira. Saka matosungwa handei kujeri. Neshamwari yenyu muchivhurira mombe maivhurira akanga ari masikati here kana kuti masikati maingofamba muchitaridza kuti pane mombe ndepapi tozoenda usiku? Takavhurira mombe usiku. Masikati takasvika tichingotsvaga kuti pane mombe dzakanaka ndepapi. Saka takasvika munzvimbo zvekuma 7 tichibva tatenderera zvedu tichingoita kunge vanhu vemari ichoso. Ndopatakaona kuti hona umu mune mazimombe, hona umu mune mazimombe. Saka hapana kumwe kwatichaenda, ngatichigarira idzodzi kusvika kwadoka tizowana kudi kudzivhura toende. Kusvika nguva dzakwana dzokuvhura takazodzivhura kuma 11 manheru tichibva tafamba. Makanga muri pai pekuti makamirira kuti tichavamirira kusvika vadzivharira tozodzitora? Makanga makagara pai nguva yese iyoyi? Nguva yese takanogara pamashopu panonzi pachipore DJ. Saka ndo patainge takagara tichitomwa doro tiri ipapo tichimirira nguva dzedu kukwana. Okay. Maybe tida kungotidzokera kumashure zvishoma. Mati makavhurira mombe dzekutanga kaidzi mukanovhurira dzechi2 dzimwe dzacho dzikazombokutizai murodhi. Saka dzakakutizai murodhi idzi makangosiya dzikaenda here kana kuti ndo mombe same dzamakaenda mukanodzokera futi? Takangosiya dzikaenda idzi. Patadzoka patavhura dzimwe futi dzanziri pasaidi pacho.
ko idzi dzamama mbotora dzamama sara nadzo dzacho pakaenda dzimwe mama makadzisa kupi idzodzi? Apa takangotizwa nedanga rese rekutanga nekuti kwanga aita motokari yakativheneka tikationa tinobva tavhenekwa pamwe ndowaridzi wemombe dzataba ngatiwande musango. Patawanda musango mombe dzebva dzazongoenda dzimwe kudzimwe asi tandisati tanyanya kufamba kubva pamatanga tasati tanyanya kufamba wendo wakareba kubva patanga tadzivhura. Saka makamba madzokera futi kunovhurira dzimwe? Ya ichokwadi takabva tadzoka bva tanovhura dzimwe manga mune 9 umu. Saka pamakabvawo kumama kubva ne9 ko dzimwe dzekuti dzizosvika pa22 taiti tikafana kuendesawo dzimwe hafu uyu munhu aida kutipa rori aisazonyanya kutinetsa kuti ko imwe mari yangu aiziva kuti aiwa tiri muaction yekutsvaga mari yake. Kakanga kari kekutanga here neshamwari yenyu kutanga kutora mombe idzi kana kuti makanga mambozviita samwe? Ya inini kutotanga asi shamwari yangu iyi akatombopika futi jeri remombe akanga ne 2 kaunzi dzemombe akazotiza jeri racho futi kumaximum. Saka patakazobatwa iye ndakamusiya futi kumaximum ari kutopika rimwe jeri raakambotiza brazil ratakazotongwa tese iri. Iye ndiye senior akambozviita. Ndiye saka ndiye anga kuchukudza kuti tofanira kuvhurira apa. Ya ndiye aitoti idzi ndo dzakanaka idzi hadzitipe mari yakanaka idzi hatitori idzi. Ndiye anga ari director wangu iyeyo. Okay, saka manje pamainge makamira muchiti tikuda mombe dziri apo idzo nechi varidzi vemombe apo maitovaona kuti ava varidzi vemombe ava vachamuka vachichema mangwana ava kana kuti maingoona mombe dziri dzega? So varidzi vemombe taitovaona vachitotanhaura nzungu vakatogara pasi pechimumvuri tikatovaona tikatovamhoresa asi isusu nechemwoyo kana kuti patakangobva ipo tainge kuti awa pfuma yese yaenda. Okay, maybe muchizosvika mati kwakazosara kuedza musati masvika kwamaienda nemombe idzi. Pamakasvika kwamuri kuti kwakwakumba kwemukwasha kune mombe dzakaenda ikoko here kuti vazoziva kuti kune mombe dzedu dzapfuura napa dzichienda kana kuti vakatokuonai but havana kuda kuteera nguva iyoyo? Ya mukuwasha uyu mombe dzaimbonorima kumukuwasha ikokoka. Saka patakabva nadzo dzakangofunga kuti dziri kuenda futi kumukuwasha. Tasvika paipai isusu takuti aiwa hamusi kuenda kuwakuwasha imimi tiri kurova straight tiri kudarikira. Ndo patakanetsana nadzo tikambotenderedzana mumunda imomo mumunda memukuwasha imomo kusvika tadzigona takadzikunda ndobva tarova straight futi kwataienda. Saka tafamba pane dzimwe dzanzatosiya zvimhuru futi mudanga rembudzi zvairara nembudzi kumba kwataba kuyo patatizwa nedzimwe nhatu vadzadzokera. Takazotozviudzwa tatobatwa manje zvakanzi dzimwe nhatu idzi dzakakasika kusvika pamba idzi dzakawatiza nekuti dzanzi nezvimhuru mudanga mhuru dzairara nembudzi. Saka isu takangovhura kudanga hombe uku patangoenda hatina kuziva kuti mune zvimhuru futi umu. Saka mukuwasha yakabva afona zvikanzi ko mombe matengesa independence dzese here anzi mudanga macho hamutorina kana 1 mabhero aringorimo akangodonhedzwa imomo. Saka imbavha takutouya wachibva watanga kuteera wemudhudhudhu newetsoka. Takapona nenyasha dzaMwari nokuti patakazovanzvengera mataifamba murodhi vachibvunza kuti mamboona vanhu vane mombe here vachinzi fambai wari pamberi ipapo. Ivo vakazotipotsa manje tapinda mune rimwe gadheni rine magwavha takutorova magwavha muye ivo bva watenderera nechirodhi chekuseri bva watova mberi kwedu isu tamumashure. Pakuti shaya kwakaita ndopawakachisa nyaya dzemutumabhesiti kwamapurisa mana Nhakiwa mana Murehwa pana Manyika apa.
Saka isu tasvika panzvimbo pataida kuti titengese mombe, takafonera bhaya wedu aibva kwaMurevasenda achibva auya. Bhaya uyu achisimuka patakamufonera isusu mapurisa ainge atosvika futi pabhucha pake wachida kumudza kuti iwe usatenge mombe pari zvino izvi, usauraye, toda kuona mombe dzauri kuuraya, pane mombe dzabiwa kwabushu dziri muno maMureva. Saka bhaya uyu pakasvika achiuya kuona mombe dzedu, achibva adzona vazitora mafoto vasenda kupolisi, polisi ichibva yasendera waridzi wemombe wayo, zvakanzi mombe ndidzodzo, batai wanhu. Ndobva tabatwa, nomubatirwa watakaita. Saka makabatwa sei manje apa? Because imimi bhaya anga atopa, angasati akupai mari kana kuti? Bhaya akati wakomana, mari yandinayo ishoma, saka zvandakuita ndozvo ndakufonera mwana ari kwaMurevasenda auye ndisangane naye pamagunje kutara uku. Kubva kwatanga tiri kusango uku zve32 km kuti tipinde mutara. Saka akabvamutsa futi motokari kuya kutara koda kusangana nemwana wake. Izvo ari kunyepa, hakuna mwana ari kutonotora mapurisa newanhu wemombe waye wanzi unganai patara ndikutakurei nemota, ndiuye pane mbavha dzenyu, kuno vanhu vatakura pfuma yenyu iyi. Saka pamakanga muri apa kwacho kwamakanga mamira nemombe idzodzo, ndokwanga kune dzimwe dzamaimbotora here kana kuti dzimwewo idzi dzakanga dzatoenda kumuridzi wetraki kudhara? Aiwa, uku kutotanga kutora uku. Taisati tadzoka kotora futi kechitu. Aiwa, kutotanga wowo. Hatisati tamboita zvomombe. Mumwe wangu ndiye akambozviita, ini handisati. Bhaya wenyu achizodzoka panzvimbo, nobva maona ari kuuya nemapurisa, chakatanga kupinda mupfungwa dzenyu chii? Muchiona kuti vanhu vatamboona masikati vaya vauya nemapurisa futi, apa tine mombe dzavo. Pakauya motokari, mota yakavharira, Toyota Venture yakakwidibira. Saka takangoona mota yangomira padhuze so, vanhu vakutovhura madhoo vakutojamba. Tingodzi tipei maoko, matosungwa, ndo mabatirwo atakaitwa isusu. Saka chakatanga kupinda mupfungwa dzenyu chii muri 2? Tichitonzwa mota ichiuya ndakatoti mari yauya. Ndakatofara ndikatoona shamwari mari yauya ichidudi. Nasi tofanira kurara tatuwo kuHarare tabhadhara chirori. Saka pandiri kuti mari yauya izvo mapurisa yauya ne7 miriyoni yewanhu waida kutotirowa. Saka chamakataurirana neshamwari yenyu muri 2, because obviously mune makamira padhuze napadhuze kamuchiti right mota yapaka manje vauya vanhu vaivaya, chamakataurirana nguva yamakaona kuti mapurisa ndo ajamba, makataurirana kuti chii? Uyu mumwe wangu uyu akatoziva kuti mahwani atotanga nekuti ane mhosva imwe yekutiza jeri kwaakamboita. Saka anga kutoti shamwari iwewe chitongobvuma mhosva iyi uzvimirire uri wega, inini ndonomirirawo yangu yekutiza jeri kwandakaita. Ndakati hazviite sekuru, mimi ndisvipeiwo mhosva imomo, mopika yejeri ine iyi yataita tese. Kanzi aiwa hazviite. Ndakati saka munhu ngaagare nemutoro wake, hakuna achatakurira mwe mutoro. Saka sekuru ndakazwasiya wari kumaximum warohwa 19 years, inini ndichibva ndarohwa 9 years pandabvisiwa 3 pandasara ne6. Saka ndaclassifyiwawo ndamusikirasi, jeri rangu raanani. Okay. Mchizonzi mukoma matongerwa 9 years muchiri mukoti, makanzwa sei ende makazvigamuchira sei semunhu wokuti mamuchangotanga, musati mambopinda mujeri, musati mambomupinda kuti muone kuti makaita sei, makutoziva kuti hamuchadzokera kumba? Ndakabatikana nekuti pamhosva iyoyo kana dhora randakaja hapana, mombe dzakarikavhwa idzi. Yakamboedza kutaurawo newaridzi wemombe kuti wakomana, totaurirana ndokupai yangu imwe mari pamusoro pemhosva yandaita, mombe dzenyu motora ndokutopai imwe mari. Hawana kuzvinzwisisa. Zvanzi aiwa iwo chitoendai mberi, matosungwa endai kujeri. Semunhu anga atorehwa upfuma ise wakahwadzikana. Kusanganisira neni zvakazonyanya kundihwadza zvokuti hapana kana dhora randakaja kana 10 cents zvayo. Iringova zita ringonzi mbavha yemombe.
mahwani yangu aya. But imi mama akuudza munhu wamaaparira mhosva kuti ndinokupa imwe mari imimi mamusina, ko makadii kuregera kutora mombe dzika? Makati imwe mari yaiya mamuchiti kumunhu uyu ndinozokupa, makashandisa iyoyo? Taishandisa kudii naye hanzvadzi, taida kutowedzera tifambewo nemavhiri 4. Chaidawo ka zvakanaka, nti zvakanaka zvodiwawo nomunhu wese here. Saka taiti ngatitsvagewo zvakanaka, tiwerengwewo pano vamwe kunze, ona iwo wasvikawo wane mota yawo. Zvino zvakaenda nepamwe manje tamujeri mahwani ega ega. Maybe tingakuda kudzotserai kumashure. Shamwari yenyu iyi imimi maizviziva here kuti shamwari yangu iyi, musati mapara mhosva, maiziva here kuti shamwari yangu iyi akambosungirwa nyaya yatiri kuita iyi ende akanga atotiza jeri nenyaya iyoyi futi? Maizviziva here kana kuti akakuudzai pamakange matobatwa ipapo kunzi masungwa ndo pamakazotanga kuzviziva? Akatondiudza tasungwa kuti ndine imwe mhosva yakandimirira futi kumaximum. Ndakatiza jeri, kubuda kwandakaita ku handina kungobuda, ndakangotizawo ini ndashaya zvokuita. Ndiye musungwa makanzwa kunzi akatiza vanzi sekuru Manyuchi kuhospital kuparire Nyatwa. Ndiye wacho, ndiye wakundifurira kuti ndipinze mumahwani kudai. Ndisati ndambopara mhosva kakutotanga iko kunoku tanga nokupinda mamburi. Pamwe vanobva vati kugraduate. Graduation yekudaiso haina kunaka hanzvadzi. Izvi mukatarisa manje tiri munoka. Munhu wandaitomboya chindiona ndisati ndatongwa ndimuchemberi wangu wakapedzera kuuya Christmas gore rapera, wachiti ndiri kuya paNew Year. New Year yacho hawana kuzoya, wakabva wanofa. Vandasara ndaapa 0, saka apa hapana kana mumwe ari kumbouya futi. Mahwani ega ega, dzanhamo panhamo. Saka shamwari yenyu ari kupikawo makore mangani? Yes, ese all together. Shamwari yangu iyi ari kupika 19 years dry. Hapana chichemo kana kubvisirwa, hapana. Nekuti paakanga ine 2 counts dzemombe akanga apuhwa 12 years, ndobva apika 4 years, vatiza vasiya 8 years. Achibva mhanya kupara futi mhosva yemombe, zvikanzi tapara mhosva yeduka, kanzi aiwa pa 9 years dzika iwewe hatisi kukubvisira, gara ne9 years dzako, uchiminzi ndo spoti yako yokuba mombe idzodzo, saka hatisi kubvisa, takutokuwedzera dzimwe 2 years dzekutiza futi jeri. Saka akabva apiwa 9 plus 8 dzakasiya ne2 years dzekutiza jeri, 19 years dry. Okay, saka muchitanga kupinda mujeri, pane here vamwe veukama vasiri amai vakambouyawo kuzokuonai? Pakambouya hanzvadzi yangu nemunin'ina wamuchembere iye, ndo akambouya, asi izvezvo hawachauya futi kana tova kushayawo mari here. Amen. Saka vachitanga kuuya uchinzi vapinda mujeri, mashoko avakatanga kukuudzai kuti matanga kuonana, iwe wauchagari navo, wakugara uri mukati meusungwa nekuda kwemhosva yawakapara, vakati chii? Pawakatanga kuuya apa ndo pawakauya kekutanga nekupedzisira ka, hatina kutokwanisa kutaura navo, waichema neni wabva ndatanga kuchema, saka hapana akataura nemumwe apa. Kwewe waichemi? Chakanyanya kundiwadza hanzvadzi, ndakaona mukadzi aripo akuchemawo, ndikati neniwo gani ndichemewo, ko ndinganyararawo futi papi. Saka iwe waingochema nekuti mudzimai aichema? Handideka kumuona achishungurudzika, neniwo bva ndachema manje, saka magadhi akabva ati aiwa chiendai, ndopamasariro andakatoita. Mukadzi haana kana chaakambotaura? Hapana chaakataura, kuchema chete. Saka mukadzi wakanga wasiya nemhuri here kana kuti? Ndanga ndasiya ndine wana 2. Vakura sei? Mumwe wacho grade 6.
umwe wacho ndakamusiya achiri kumusana. Rakanga riri gore ripi? 2022. Saka ndimanje manje ka? Unyoro uno. Mai manje. Okay. Saka kubva mukadzi wako paakauya ipapo kusvika nhasi asati ambodzoka? Akambouya kawani. Akambouyawo kawani ndopatakambonatsokuti taurei. But hatina kupedza futi anga atoona mascratch ekuchema futi. Okay, saka mashoko akakuudza achiuya kawani kako. Mashoko aungati mukadzi wangu aya akandiudza ndakanzwa kubatikana semunhu anga ambouya akatadza kutaura. Ndiapa Akangondishingisawo akati unondiwana ndiriko ndakakumirira. Asi parizvozvo ndichambonogara ndakudzokera kumusha kwedu ndonogara nana mama ikoko. Ndikati aiwa zvese zvakanaka. Saka ameno ndikangobuda pamwe ariko pamwe asisiko. But dai ariko dai dzoka ka pano gore futi ka. ariko futi kwamurewa ikoko? Ya, ariko kwamurewa ikoko. Okay. Saka kune mashoko aungada kuudza kuzonzi nhasi wazosangana nevaya vamama torera pfuma yese vaya. Mashoko aungati ndikawaniswa mukana sekuti vanhu vawakangopedzisira kusangana nawo musi wawasungwa. Mashoko aungada kuvaudza kuti ndikawaniswa mukana wekuti ndasangana nawo ndingada kuvaudza chekuti nechekuti ndehapi? Ya, chandingatoita ndikatosangana nawo kuvakumbira ruregerero tigone kugarisana. Tagarisana inini handisi mbavha yeMombe ini zvakangouyawo nemhepo dzakabva nouyo kujeru. Inini aiwa kana pese apa ndaitomboshanda panapa ndakatomboya nchiita zveplumbing paCentral pano. Ndakatombosevhisa for matoilet emastaff kuseri ikoko. Saka handiro basa rangu rokuba Mombe ini. Nini ndoti kungovakumbira ruregerero towirirana tovane kugarisana. Warege kundifungira kuti kana mombe dzekarara musango warege kundifungira kuti aiye uye. Aiwa ina ndichaita izvozvo. Kana ndikawana imwe shamwari inondiudza izvozvo ka. Aiwa ndinobva ndangomubata ndoenda naye kupolisi kuti inzwai pfungwa dzine uyu. Asati aba ndongoenda naye kuti ari kuda kuzoba. Wogara wamuchengetedza. Ndopfungwa dzandanadzo ina. Jeri randiwadza nzwadzi. Andatambura. Ndo mashoko yandingada kuvaudzawo zvangu kuti kukumbirirana ruregerero wangondisunungurawo tigarisane zvakanaka. Ko kuhama dzako mashoko aungada kuvaudza kuti maybe pane vamwewo vasati vauya kuzokuona, pamwe vakakutsamwira, pamwe vakatsamwa nezvawakaita. Mashoko aungati ndikavaona ndingadawo kuvaudza chakati nechakati ndeyekuti chii? Ndikangoona vanongondiregererawo ko mwana anogara anongotadza. Ndakatadzira dzinza rasviba. Rudziwo kwangu ndasvibisa. Zvaungonzi rudziwo kwanhingi wanoba Mombe izvo aiwa imhepo dzakangouya. Saka ndongoti anenge akwanisa kuuya achindionawo Mwari akomborerewo ipapo. Ndomunamato wandinongogara ndinamata imomo nomujeri. Kuti wakawanawo mukana kana wakawanawo mari wauyawo wachindiona ndinotovawo munhuwo akafananawo naiwo. Warege kufunga kuti kugara kwandaita mujeri ndiri kubva ndatofa ka. Aiwa ndichabuda ndiri kubudawo totoenderera mberi nezvataingoita. Hapana chinochinja. Maybe ndingangoita mubvunzo wokuti iwo uchizotanga kutamba nasekuru wako akanga ari munhu wokuti waimboziva kuti anga amboenda kujeri. Why wakava nedecision yekuti rega nditambe nemunhu uyu, uye nekuzoti wonzi handei tinotora Mombe kwakati, wakaita that decision yekuti munhu uyu ndoenda futi ndonotora Mombe ko ndikazobatwa? Sekuru ava wakangoerekana wangosvika pamba. Zvikanzi muzukuru uripo? Ine ndiripo. Zvikanzi da kuti uzotinoona rori iri kuHarare. Ndobva tatoya kuno kuHarare pataona rori. Ndikanzi saka rori iri kutodiwa mari zvekumhanya zvokuti
kana tingamirire mari dzekupera kwemwedzi kana dzemadhiri edu ekutsvaga mari yemapati time idzi hazviko. Hande totorwa mombe ndoine mari tikasike kutora mushini kuti tipinde parodhi. Rori inozvibhadhara yega iyi. Saka ndangokasika ngobvuma ndichiti semunhu akambozviita akuziva zvemombe zvacho nezvekujeri kwacho akuzviziva, which means akachenjeresa. Izvo akatopusa nindi ndakatongwara. Okay. Now wazopinda mjeri. Wanzi upenyu hwako wakurarama uri mukati meusungwa. Wakazvitambira sei, wakazvigamuchira sei mazuva ekutanga? Ndakamboshungurudzika nguva refu. Kusvika ndazongoti majeri anopigwa achipera. Saka nekwandakatombotangira jeri racho kugomo kumaximum ndiri kutoona kuti zvatopera. Ona enda pa central ndakupigirawo muchaundi muno muchitoonawo vanhu vepanze uko tasingaoneka vanhukadzi kugara zvatakaita izvi aiwa mahwani. Kuno ndokwatava kutokuona iwo tichitotaurawo hurukuro dzakadai. Saka ndikuona kuti aiwa majeri anopigwa anopera. Kutopera kwariri kuita. Saka mapinda muusungwa munomu. Ndezvipi zvaungati mabasa atiri kudzidziswa nana gogo nana sekuru? Angava mabasa emaoko anoita kuti munhu usave uchizowanika uchifunga stereki. Ndapi mabasa amuri kudzidziswa? Wachengeti watinawo ndinowatenda zvakanyanya. Vari kutidzidzisa mabasa kusima miti mimwe iri pakona apo. Ini ndiri kutogadzira chinhu chisunuka ichi. Ndiri kuchigadzira ichi. Nekugarisanawo pachedu matsotsi ega ega tiri kunzi garai zvakanaka. Handide rimwe tsotsi rinoshungurudza rimwe tsotsi. Mese makangofanana, ane mari neasina mese wanongotitora kutiita munhu mumwe chete. Hawana wakamboti uyu anoenda kuvhiziti mazuva ese ane mari kana kuti aiwa minista. Minista neni papa takangofanana. Hapana wari kukoshesa kuti wari kutiona sewana wavo. Zoti kana hunhu aiwa tatova nehunhu. Ini ndadzika mani. Zoti kana ndikasangana nemukuru ndakutomhoresa ndakabvisa heti. But panze apa ndasingazviiti. Imomo ndadzika mahunhu wese ndanawo. Kana chiwano chacho chese ndanacho chakazara. Saka mabasa emaoko akandambonzwawo vamwe vachiti isusu tiri kuita zvewelding, mumwe akati ini ndiri kuita zvebhora. Imi muchamukuita chii? Ini ndiri kusima miti. Iyo miti yangu irapo iyo. Nezvizvi zvimasunuka izvi ndiri kugadzira izvi. Zvimwe handisati ndanhingirikana ndawandudza basa rangu. Asi pari zvimwe zvemiti ndapasa ndakugona, miti yangu yakutokura. Saka ndakuda kumbogadzira sunuka ndimboona kuti vanhu vanoitamba sei. Saka ndikapedza izvozvi ndichaita zvimwe. Kusvika jeri rangu rapera ndichitongodzidzira mabasa iya emaoko iya. Saka ndezvipi mashoko amunomboti kana muchinge mavharirwa yanguva yekurara, masanganowo nevamwe, machigarawo nevamwewo vane dzavo dzavakaparawo dzakasiyana siyana, mashoko ekurudziro amunopanana kana muchinge magara maamega ndeyekuti chii? Tinosimbisana tichiti wakomana kana tichinge tabuda panze kurima kana madomasi kunobhadhara. Kana kurimawo kungonzi uri murimi, zvinhu zvakareruka, unenge wakagara nevamwe zvakanaka. Zvokuenda kozoba izvo wakomana ngatisiyanei nazvo. Chokwadi wandotamba nawo wese. Kana muno hawanhonge bhaketi risirirawo. Hatibe. Which means tarifoma chawanhu kwawo. Kana kutonzi foni yadonha apa ndingatenda naye kuna gadhi kuti sekuru pana adonhedza foni. Hai ndadzika maini hanzvadzi. Handichazvida kungonzi uyo. Handichada. Saka mashoko aungadawo kana dzidziso yaungadawo kupa, ngozi izvozvi kune umwe atori kunze uko akutoti akomana rori ramakasiya rori rine mumwe munhu achiri kutoridawo pamwe kusvika nhasi, akutoti ndikanoitawo izvi. Mashoko aungada kumupa munhu iyeye kana dzidziso yaungada kumupa
kuti asazowanikwa ari mukati menzvimbo ino ndeyekuti ya zvandichatoita ndezvekuti ngawambomira kuita musikanzwa wandimiriro ndibude ndimbowaparidzira mhosva dzese nemutonge wazvo ndakuzviziva ndikawaparidzira ndikazoona wanenge aita musikanzwa yeka ndimudza kuti aiwa shamari yangu kumunga kuyekweka enda hako ipwa takazodzijara enda unodziona ngauye wazvioni asi ndotanga ndawaparidzira chandaona muno nemagariwo emuno zvese ndichanowaparidzira handinyareka ini ndotaura saka ndikawaparidzirawo kana wachinge wasina kunzwisisa aiwa ndamba kuudzwa akazooniwa nembonje pauma vanouya vanozvionerawo kuno asi shoko nenda waudza ndichatoya nebhaibheri ka ndichitoparidza ezvo ndotonamata ka ndichitoparidza zvepachechi chaizvo chaizvo zvokuti kana ndikakuparidzira inemiwo muchatendeuka utodawo nezvechechi iyoyo. Maybe mungambondipawo kana 1 vhesi zvaro mongotsanangura zvishoma shoma. 1 vhesi parizvo manje onaka hanzvadzi inini handigone handina bhaibheri handigone kukirema bhaibheri rasara musero ndirigona kunoritora. Aiwa mirai tigoti kana tapedza ka mozoina monoritora mombotipa mbikishana hazvinetse. Saka mashoko amungada kupa vana sekuru vari kugara nemi mukati menzvimbo inoi vari kukudzidzisai mabasa emaoko ndeapi? Ana sekuru ndowatenda kuti vari kugona kutichengeta havasi kungotirova sembwa aiwa unotorohwa uchinge watadza zvino kana usingatadzi unorohwa nani hapana iwo watode zvekutirova kwacho asi sevanhu vanenge vari pabasa nemusikanzwa inozoitwawo nematsotsibi yangu manje mumwe yacho inorovesa saka aiwa ndowatenda madzisekuru aya nagogo muchena wadi kundiona ndine bvudzi kana ndebvu aiwa wakangondiona uyagona muzukuru handiogerwa ndogereswa mafuta nesipo vanondipa madzisekuru iyaya ndinowirirana nawo ndinofarirana kana panze ndikasangana nawo kana ndine mari tomboti kurembo mwai rinotonhora guru rinogara ndowatengerawo ndo mashoko yangu chete hanzvadzi. Maybe tichipendera mashoko aungado kuudza vakateerera vezimbabwe semunhu wokuti hapana hama dziri kuwanika dzichinge dzichiuya mukati menzvimbo ino kuzokuona, mashoko aungada kuvaudza kuti zvingave zveuda kubatsirwa nazvo kuti hama dzangu dai mandibatsirawo nechakati nechakati ndinoona kurarama kwakanaka ndiri mukati meusungwa zvinhu hazvizondiremerawo ndezvipi? Ndikawanawo magumbeze sipo dzokuwachisa zvimadowidowi sodowi tinorarama sipo yekugezesa nokuwacha zvinodiwa negumbeze munotonhora ndo zvimwe zvandiri kuda nebhutsuwo dzokupfeka ndirege kutsika suweji iri kuerera saka mashoko mamwe aungada kupa kana kumudzimai wako kunzi nhasi auya agara apa nehama dzako zvakadzikadzika zviya zvausati wavaudza nekuti pese pavanouya munotadza kutaura zvaungada kuvataurira kuti nhasi ndikanzi ndawaniswa mukana wekuti vauye ndinoda kuvaudza izvi ndezvekuti chii? Ini ndikangoona mukadzi wangu chete ndongomudza kuti shamari yangu ndikangopedza jeri ndikabuda ndotsvaga mombe ndomuripa musikanzwa ise yandakaita iyi iye akutopika jeri rakakura kudarika rangu rokuchengeta wana naiyo wacho achizvichengetawo futi naambuya wangu ndoda kuwaripawo futi vari kundichengetera mhuri yangu saka ndo zvandakatotarisana nazvo zvokuti ndikangobuda ndinowatsvagira mombe yake kwete dzekuba futi aiwa but hauzoenda unotorera vanhu pfuma yavo here manje uchida kuripa? Aiwa dzekunotina dziya handichaba aiwa ndinotsvaga mari ndotengawo kamombe kana mbudzi chaiyo inoripa wanofara wanoziva kuti mukova chari kuti rangarira